Dumela dumela makhulu mure Zimbabwe ndadzoka ndine nyaya ya President Emerson Mnangagwa avo vangodzoka ku live vakatarisana nema donations angopindira akabva kunana and Richards vapuwa 30 tons dzeHupfu zvikanzi aiwa ende munopa vanhu vari less privilege vamunofungidzira kuti munoda imimi vamunoda less privilege kwete ma less privilege mamwe kuti imimi munenge mujilawo dhaka kana kuti musingadiwe nemukuru so panapa mure Zimbabwe mabudira aita nyaya yabuda yakanyorwa kunzi today His Excellency President Emerson Mnangagwa received 30 tons of millimeal donations jointly from Gain Cash and N. Richards group at State House. President Mnangagwa will then donate the millimeal to the less privileged of his choice. Ndoma buditsirwe azvaitwa ende ndoma purwe vazvitwa because donation it's obvious muna anenge donata kuna President Mnangagwa anenge achinyatsoziva kuti havangambozhike hwese vakaupedza saka regati vati vazongodonata kune vavanodawo vavanoda ndonya yacho mure Zimbabwe pamirira zvakaita kuti vanzi aiwa vanozongodonata kune vavanoda saka kana usingadiwe unotongofane nzara neless privilege wako ndonyaya ndandaka kubatira pana panyaya version mure Zimbabwe munongoziva kuti inini sanyaya metition ndinozifambira nyaya dzichidzi weka semets so kana uchingotanga kusvika pana apa iri first time yako usakangane kusubscribe atibhadharise mahara ucommenta ulike ushare toramba tichidzoka tichikupai ma updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.